Madoka Chirema Buja tauya nadzo dzanyasi zuva rochi 20 mwedzi uno waKubvumbi. Nyasi muri kundoiziva kaa nyaya yadokerera chatunga dokerera mhandu yaari ndiye aripo padandemutande pamuromo womunhu wese anga andoriye chatunga paikaa kudare rodzimhosva muSouth Africa apuhwa choupenzi chozviuru 600 chomari yekuSouth Africa akabva hanze pokare ngaabva aburitsiwe haachadikanaba kuoneka munyika imomo. Pamunoona wakuru pawagoreketa paya kuti goreka ufananidza mbashanu dzatarubva iwe Tobias Matonhodze muchato waTobias unenge wakaita kuita kuhwadza ipapapa kureketa kuno apuwa makore 3 okugara mujere mhanduwe uyo aribe kupuwa manje yecho upenzi yekunzi bhadhara uburike aiwaba ndipo unotoona kuti pakaita chanja chopfenei papapa apa aiwa unobva watozviona mhanduwe pokare wagonzi kwai wakatobhadhara munhu wagopfura iye mari inoita zviuru 400 iya yakatauriwa. Rekai tione ipapa kuti zvinosvika kupi asi idi unoita kufira yasawira sawira wachienda hawo koita kujanyika rutivi apa iwe uchisafa wosara makore 3 urimo wakapfikiwa umwe usawira ini aiwaba ndahuramba iye chatunga agonzi asvika kuZimbabwe kana kusungiwa kana kudii wari kutomuunganira unge ndiye munhu aita tusvino ari kubva kunzokonyika mhanduwe idi mari yakanaka asi inochitema fani tikai tirambe zvedu takaringa kuona wamwe wagoti peno ari kuenda kuna mai wache kuSingapore. Rekai tione kuti zvichaperera papi nokutoti kuSouth Africa agonza anga ari bepassport hino kuti chokwadi chere kana kuti zvakatekera sei zviri banonyatsa kuziva. Rekai tirambe tichiringa zvedu apawo muzinda weZimbabwe kuSouth Africa wagoti wakomana tichabatsira vanhu wakanenge wavhiringidziwa tinovayamura nopetinokona napo asi nozuro uno wanga wabva kuburika wachiramba pokare kuti aiwa goreka yototekera masoko ari kuti tichabatsira vanhu nomotika kuti watekaire wabenhuke hino mhandu rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera kupi tinenge tichinyepanamo. Wamunangarwa ipapa wati ine ndakanyangarirwa wakabva watoti mugwicho wawo shoni kwai aitiwe Lieutenant General kubva pakuitiwa Major mhanduwe apa nzvimbo yechitanhatu manje kubva pamusoro iyo nzvimbo yaLieutenant General iwi aisiwa iye nowamwe waSerem. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi apa wachiwenga wagowana maovheti ari kuwatsigira ari kutungamirwa naEthan Matibela mhanduwe rekai muone kung'ara kuri kuita temba kwese kuya uku ari kuziva kuti pane zviri kuitika. Rekai tirambe takaringa zvedu kuona kuti zvinenge zvichienda nokupi tinoramba takaringa ukuwo wachivhayo nomudzimai wavo uyu Sonya amai agaendesa kudare kuti warike ugotengesa midziyo kana zvimwe zvinhu zvawainazvo kwai zvirambe zvakabatiwa kusvikira nyaya dzavo dzokurambana kwavo dzapera. Rekai bhaibheri rigoreketa kuti murume anobvumirwa pakudzinga mukadzi ndo chaizvo nyaya chaiyo ipapa nokutoti zvinopera musheba izvi. Rekai tirambe takazviringa kuno kambani yokuDubai inonzi ASB Hospitality yati ndiyo iri kutenga hoterayo Kingdom Hotel kuMavictoria Falls yemari 30 mamiliyoni okuAmerica. Toti makorokoto rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kadzitapewo Bulawayo 24 Gideon madzikatidze mhanduwe kwai atopfuura mazuva 40 andorimo basi orerere mujere akapfikirwa kubva paya kuno ipapa zvaakuhwadza. Rekai tigoona peno wachamuburitsa makuno yano asi pakaita kunyangariwa chaipo. Kambani yaChina inocherachera inonzi Z Heritage
kwaino imwe kambani inonzi Environmental Consultancy vari kuda kufukunura makuwa 147 147 pamugodhi weOld Peak. Tikaitione ipapa kuti zvinopera sei, nokuti mhuri dzevanhu iwawo wakavikiwa ipapo dzese dzinenge dziribe kunyatsozivisiwa zvisvinu kuti wazive kuenda kooti uyu ngwedu pano nyaya apo. Tikaiti kuramba takaringa kwazvinoperera. Izvezvi kureketa kuno nyika yeJapan kwayagopa Zimbabwe mamirioni 2,500,000 zvomari yekuAmerica kuti ikone kubatsirika ipapa panhau dzokutenga michini yekurimisa. Tikati makorokoto maita hatusvinu. Izvezvo pokare kwaya anonzi Bernard angari ndiye mukuru womutapa Gold kwaya ati ndichazvidaba ndasiyana nazvo. Nzvimbo yachebva paisiwa angari ndiye akabata homwe iko kumutapa Gold. Tikaitione kuti zvinoperera kupi. MTN yagoreketa kuti kwai Ralph Mupita iye mubedu uyu kwai anota mari inoda kuita mamirioni 6 chaiwo mari yekuAmerica. Wakomana ndo mari yaakabhadhawa gore rapfuura. Aiwa vari kuita kumora mhando yekumora mari. Tikaitione kuti zvinoperera kupi. Tikuti makorokoto apawo dare rodzi mhosva kwai ragoti aiwa RBZ inoita kuhwara zvinhu zvayakaigoita iri kutadza kunadzirisana noFidelity zvisvinu zvakanaka iribe kuita dzungu rayageita, nokutoti ivo ndo vanenge vaenda kotsvaka vanhu vanoita chimbadzo. Ukaona hurumende ichikwereta chimbadzo woziva kuti paribe chisvinu idina yavo. Chichinzi chinobhadharwa nogoridhe, ndosaka goridhe racho richiita kunge risina charinoita munyika. Pakanyangaritsa apo mandiwe dai waita tusvinu. Kaita Notembo kwaini kuisiwa kwaageita kuti ndiye atungamire mawarrior ari kuti inini ndoda kuti chikwata chidekare chidipfame zvinhu zvidekaire zvisvinu. Tikaitione kuti zvinoperera kupi, vanozvikona chere kana kuti anozvitadza. Tukaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno SIU iri kuzvirova dundundu mhandiwe kuti tiri kubata mbavha, tiri kudzora mari yehurumende yanga yatoriwa yese, tiri kudzora zviita zvisvinu. Tikati aiwa zvakanaka izvo dai zvaenderera mberi. Pokare kureketa kuno kwai mutungamiri wenyika yeLesotho goti aiwa ndikuda kufoshonora chaiko vanhu vari mudare remakurukota. Iwe paribe ari kuziva kuti sei zviri kudando. Rekai tigoramba zvedu takaringa kuona ipapa pokare Kagame agoti ndichauya kuBotswana ikoko sondori mwedzi uri kuuya wataringana nawo. Tikati aiwa rekai imboendai koringa tione kuti munopedza muinei, munoburika muinei ikweyo. Zambia yanzi yatanda kuchera umwe mugodhi unonzi Mingomba. Aiwa tikuti makorokoto pari kunzi pakanyudziwa mari svinu chaipo yekunadzirira kuti mugodhi uitiwe. Tikaiti rambe takazviringa tichitenda izvozvo. Uganda yatandawo kusunga vanhu varibe mapepa okugara munyika mavo zvisvinu. Asi Uganda chairi kunakira aiwa iri kusiyanisa bakuti zviri kuita South Africa kuti inobata vatema basi. Uganda iri kubata wese zvawo, wachena ivo maIndia maPakistani wese vari kubata, vari kundobata wakadando. Kati makorokoto rekaitione kuti zvinosvika kupi. Nyika yeChina kwai yagovaka muzindawo ECOWAS. Aiwa iri kuvapa mahara mhandiwe, kwai mahara pachena paribe chavari kubhadhara ipapo. Tikati chemahara paribe, chemahara mushana. Tikaitione kuti zvinoperera kupi. Tinoramba takaringa zvedu kwazvinenge zvienda. Asika kwanyasi uno aiwa tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onhau.